zvichiitika panapo ndokushevedza musikana chibva kuda panze saka tikwewo munhu wana yemba mundiani saka nemusikana ndina munhu imi muchitaura zvikanzi handina munhu wandiri munaye kana muchida pindai pakadzi kana vachida pindai vanhu vachibva varamba ndonguva yandiri mukati mekuda kuti ndipinde mukati medzimba chitungisa ndobva ndanosvika ipapo ndasvika munzvimbo yewaterfalls mukoma kebati yaive here vanhu vari panze kuti toita sei ndokubva ndazotora musikana kuti ndokuda nditaura naye ndobva ndakumbira hwani mumwe anova mukuru akafanana nemachairman munzvimbo yewaterfalls inzvimbo yandanga ndiri ndokutaura nawo triple 3 musikana anotaura mukoma kb achitaura nhoroondo yake yese ari kuti kudini kuti handisi kuramba ichokwadi munhu wanenge achipindamo ichokwadi munhu wanenge achifamba neni but handina zvandiri kukwanisa kuita ndobva takakuchema iye kana achifamba munhu mushakabvu uye anenge achifamba naye ari kuzviziva kuti ari padhuze nezuro akutaura mukoma kb anoratidza kuti ari kuzviziva okay nokuti iye ari kuti izvo handisi kuramba zviri kutaurwa nevanhu but ndinogara sei munzvimbo vanhu vachishevedzera kuti inini ndiri kugara nemunhu akafa kana kuti vanhu vanoziva kuti munhu akafa vari kumuona pandiri but regai ndikuudzei ndiri kuzviziva munhu anotopinda mumba mangu tichitorara achitobuda nenguva yaanoda achibuda nenguva yaanoda but nyaya iripo ndeyekuti izvo kubva zvandazviziva kana muchiziva mota yakabhuta accident panzvimbo yakati ndiri ndienda kuzvikandira mota muchida kufa nenyaya iyi mota yatikosa 5 minutes zvisvike pandiri but mota yakanzveka inini ikabuda murodi ikanorova moto ndikaona mapirisi chinova chinhu chakaitwa nemudzimai wake handina kufa asi akwanisa kundiudza kuti inini haumbofi wakafa nokuti wakandiuraisawo neniwo nedzimwe nzira munhu ari kuuya mumba make nyaya yandikutare mutikati munzvimbo yewaterfalls saka nezuro landlord achibva taura nyaya yekuti izvo inini ndiri kukumbira kuti uende kumusha but uchienda kumusha ndinoda kunotaura nevabereki vako uvazivise kuti ndo nyaya iripo wakaudza here hama dzako ari kuti handina kana hama hwani yandakaudza but nyaya yekuti ndakakonzeresa kufa kweumwe musha ukaparara vanoiziva okay but zvakuitika izvi handina kukwanisa kuudza nekuti kumusha kwedu ndiri kutonzi ndakakonzeresa ndogona kuisa ngozi murudzi saka kumusha kwacho handifungi kuti kuna ashandida zvokuti vakanzwa nyaya idzi zvakaoma but ndine nzira dzinokwana kuita 5 dzandazama kuda kuzviuraya but zviri kuramba ende mushakabvu ndiye ari kutaura kuti haufi nokuti ndiwakakonzeresa wakavharisa imba yangu hei haufi iye muchimubvunza kuti zvamanga muchitaura paasvika akapinda pagedhi akapinda mumba imomo zvamanga muchitaura manga muchitaurei anotaura kuti ini ndiye ndakatomira nemunhu samazuva ose ichokwadi chiri kutaura vanhu handizi kuramba but ndinogara sei muvanhu kana zvaakuonekwa nevanhu nemushakabvu vari kutaura kuti kudini vanototaura nyaya semazuva ose sokudana kwavaita munoda zvakati ndokubikira here ari mumba but nyaya iyi ndepawaterfalls right ndaiti mukoma kb ndaakuchitaura nachairman chairman honai muri munzvimbo munomu zvamuri munzvimbo munomu pane vamwe vana venyu vari kushevedzera kuti isusu tiri kugara apa but chairman honai muno tiri kugara naye toita sei but chairman ipo vakaramba vakati bhozho uyu munhu ari kuti ari kubhadhira rendi akagara zviri pamutemo nalandlord wake yes zvakafanana nematambudziko namba make muchirwarirwa zvinobata here ari munext door inini hangu handizvikwanisi chairman vakatoti ndakwenda vachibva vabva kana ndisingakanganise mataura kuti musikana uyu anombotsvaga vanhu vekufara navo yes mukoma kepi ane mumwe pakabva pasvika umwe mukomana nokuti musikana waiko zvinozvi aona kuti ndo zviri kuitika anga akuenda panzvimbo yakafanana netouchline kana ndichitaura touchline ndikutaura nzvimbo inomira vakadzi vanotengesa muviri yavo anoti iye akatanga achiti iye akakwanisa kuenda nemunhu anoenda nemunhu wotopihwa mari aitozorohwa mushure mekunzi izvo aungandipeva aungaende neni kwaunoziva uri kuchiteera vanhu aisi munhu angachiteera kumashure ndiani ndimi vakadzi mune matsotsi imimi munotora vanhu muchiteesa matsotsi but iye anoti muzuva pandakacheuka ndakazviona kuti munhu ari kuonekwa ndiye mufesi wangu akafa mushakabvu kwozoita mukomana anogara muwaterfalls zvakare akatorohwa mbama akamira nemukadzi uyu kungosvika badzi kungoti anotaura nemunhu ndibvanzi mucheka nemunhu wasingaoni saka anoti iye kubva zvakafa munhu uyu anogononga kaita mwedzi mumwe chete kubva ipapo ahana kana zvimwe zvinhu zvakaita zvokuti vanhu vari munzvimbo vanotokonyera kuti ndiye munhu uyoyo saka inini kumashure mukadzi uyu akambosvika kwandirini aperekedza vamwe mai vauye neimwe nyaya akati ndine nyaya yangu
munhu waangana yapedza kutaura nyaya yakachiti taurai nyaya yenyu haana kutaura nezuro ndo pakabula chiti paposho ndii ndakamboboya pachitaura nyaya yakati pandaita kutaura munhu akabuda chichima pasina kutaura nyaya ndii ndo nyaya ndaida kutaura. Hei, saka izvozvi mushakabvu kunze kwekutaura nyaya pavanenge vari mumba hapana zvimwe zvavari kuita here? No, vanotopinda mumba mukoma kebati samazuva ose baba naamai. But dambudziko randakaona nezuro manje maroja vari pamba baba vakaudza landlord kuti kana munhu aripoyo isusu dzatanga dzabhadhira dzekutanga mwedzi unoyu atipei kuti akuenda atikwanise kugara pano atikwanise kugara pano chero imi landlord munoda kuzogara iri pano muchibva kune imwe imba muuye muzogara nemunhu wenyu wamunoziva kuti mukamudza achiti imba munhu waari kutaura naye iboyfriend yake yakafa. Masandisa shoko rokuti vari kupinda mumba sababa naamai vari kupinda muimba yemukati here kana kuti muimba chete? Vari kupinda muimba yemukati. Ari kutaura seizvozvo atori murume wangu zvataita kubva kare ndezvatiri kuita izvizvi. Chipoko chiri kuuya chicherana nemudzimai uyu. Chiri kuuya mudzimai uyu kumuita mukadzi. Kumuita mukadzi. Iwaterfalls. Iwaterfalls. Harare Waterfalls. Iye mudzimai uyu kana kuti girlfriend yamboti yafamba here kutsvaga rubatsiro kune vanhu vanobatsira. Inzwai mukoma KB mashoko emunhu uyu. Wani chinhu chakazokwanisa kutaura nezuro. Chakazokwanisa kutaura nezuro ndechekuti izvo ndakanzwa nyaya yekumabvuku. Ndoenda foni ndikabatsirwa sei but handina pekutengera nekuti handina kubasa kwandinoenda. Imwe nzira yandinoshandisa yokutsvaga nayo mari ndoenda kandakuenda panzvimbo yokuti ndikwanise kutengesa muviri wangu. Ndopandiri kuti ndikaenda ndiri kurohwa nevanhu vacho vanenge chida kuti vandipe mari vari kurohwa vari kunditiza ndaraunda ino yandiri inoyi ndakutozivikana kuti ndo zvandiri saka handizivi kuti ndoita sei. Ye ya pakaipa baba Isabel. Handisi kuziva vedare kuti munoti kudini nenyaya iri kubva kuWaterfalls. Handizivi baba pati kuti kana akasununguka mukoma KB nomutendera here kuti audze Zimbabwe akamira ari ega nekuti kutaura kwandiri kuita uku zvidimbu kuti tishotese nyaya pane nyaya. Ndinopromisa ndinovimbisa mhuri yeZimbabwe kuti mangwana tichaita kaurongwa hwekuradzikwa kwegamba Brigadier General Retired Benjamin Mabenge. Saka baba Isabel vachakurumbidza kuuya kuitira kuti tikwanisika kuita makommercial kuti maadverts anenge ari pachirongwa chaBhoshongora. Then musi wechina ndichaita mukana tichabata mudzimai uyu girlfriend pafoni otaurira mhuri yeZimbabwe mamiriro mafambiro ari kuita nyaya kubva zvatanga kufambidzana nemushakabvu baba Isabel. Ndinovimbisa kudaro. Right, KB naBhozho icho chokubhulawayo chandibata chiri kumboitika munyika yeZimbabwe. Okay, ndimutsiroka muparidzi Eric Chigwededza, muparidzi Fidios Chigwededza, sando kutimu chimuti rinosanganisira Nicholas Charamba, Rufaro Kamanura, Henry Makwati, Cosmas Chaora, Abios Mukusa, Jonathan Mativenga, Discuss Chigwededza. Ndinonzi Mr. All the Way, ndinonzi Mr. All the Way Bakasa Discuss Chigwededza. Ndinotenda Zimbabwe ndinokumbirawo kuti kana tasangana nenyaya dzokutadza kuwirirana mungava mumaonero kana mumagariro ngatidzidzei kutsvaga nzira dzakanaka dzekugadzirisa nyaya idzodzo kusanganisira kuenda kumakansela vanhu vecounseling kuenda kumapurisa. Hatidi kurayana kana kuzviuraya zvinokanganisa mhuri yasara uye rufu rwakadaro hakuna denga raunopinda. Kufa kuraswa sedhongi uye munosira vana nemhuri ngozi dzisingaperi. Ndini zvangu Jonathan Mativenga, the radio controller, ndiri kunyamapanda Bonda Posi mwana waMadhuve. Tinotenda regai kandimboonaka kuti ndiani ari paFacebook page akabata chimuti timboverenga 102 right. Timboona kuti ndiani akabata chimuti. Tinotenda ndianiko zvikanzi naFilipi Shazhu po rovai ndimi kani right. Tinotenda vakachibata zvikanzi natendai matsveto sando pazengeza hospital Clever Chope Mr. Chope pavainona poka nyemba unosimbisa musoro hanzi uri kusimba musoro nechimuti Roselini Makora chimboisaika. Okay, Rutendo Munyure takachibata Team National FM. Tinotenda baba Isabel vari paFacebook page vari kukumbira ka sando vari kukumbira ka futi amai tipeiwa mwenje pio pasi pane rima. Tipeiwa mwenje pio pasi pane rima. Ya yemeni
varoi havana piro mumba. Chitindo Panoda chitindo hapana chitindo, panoda chitindo Joshua. Panoda chitindo hapana chitindo, panoda chitindo Joshua. Panoda chitindo hapana chitindo, panoda chitindo Joshua. Beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. oh beyond beyond Deep down, beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Yeah, yemeni wo, varoi havana piro mumba. Ndiria simu za mupata, pakatika tika, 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 po. Tapio kia woro baita sipai de fata pita di pio kia fala tuzi pekita de mjirai mambo kia jomanda wakati wemba kemini kiasha kia dangerous with the bill for kia piora with dangerous kia seke mende bili akiroti kia with the bill for them kia wakati wemba kemini kiasha kia sipiniti kia woro maiti kia dangerous kia akiroti kia akiroti kia akiroti kia akiroti kia